Hello everyone, my name is Bombshaw. You're welcome to my channel. It's Bombshaw Television. Musha my latest, musha zvino pisa zvega zvega. Uchango sika, uchango tibata pa channel yedu. Usakangano subscriber. Kune waka ma returning subscriber, wari kudzoka zvaizvezvi. Ndongopa kutenda. Salute kune mese munopisa, munondiremera zvangu. Nyaya ndauya nayo, inyaya inopisa, nyaya Jaison Muvevi. Tofunga tese tiri kuziva kuti ari mujeri. Pane zvakaita, pane mhosva dzakaita. But akambonza akuda kuburitswa, but kuburitswa kwacho kunenge kuri kutora kune But kwatora kunetsa kudaro pane nyaya yaakadzoka nayo kuCourt achiuya nemapepa ekuti anorwara njere. Saka ndopari kutonzi anogona kuregererwa kana mapepa aya approvedwa nadoctor kuti anotorwarawo zvake. Saka ndonyaya ndinayo. Tell us what you think in the comment section below kuti mafungiro ako nemaonero ako panyaya iyi. Jaison Muvevi munhu anorwara here kana kuti munhu ari kushongopengawo zvake. But nyaya ndoye iri kutenderera ndoye iri mudariro zvamanye manje. Let's go in the comment section below. Tione kuti Jaison Muvevi anopenga here, but munhu anopenga and don't think kuti anozopiwa food. Saka da kuti mungotaurawo mucomment section zvamunofunga nezvamuri kuona panyaya iyi ya Jaison Muvevi. Inyaya tendera nyaya netsa ndofunga tese taakungoiziwa. So ndo update yandandinayo muzuva ranhasi pa Bombshaw Television. Uchangosvika uchangotibata usakangano subscriber. Please ndokumbirisisa kusubscriber mahara. Wo like a video kuti rione kwenye wanu wakawanda. Thank you.